Tise. Mama, munokuvara. Raina kupi. Daruna raina ndekoko. Munokuvara mama zvamuchatodona. Iro. Rikutasi. Akonza akunesa. Ako kampe. Iwe vanofirika vevene makonzo nemapete mazvana. Zvamuchatodona. Aiwa. Anokujera makonzo apinda zvese mumotikari zvese. Angova makonzo unoshewa kuti chii ichocho. Zvinoda kupinda. Gantombomutsa engine. Urukunzwa chukuchuki. Rapinda. Urukunzwa? Rapinda mumu. Urukunzwa chuki. Manje. Ndangu noto. Ambala ile makonzo. Toti chuki. What is hefa? What is hefa konzo? Quando vai para mente. Nakani bono chakala no firi chakaya. Hani bika. Alright. Una manchi.